Hi guys, this is Easy. We say guys, we say. What do you say guys? What do you say? Okay, we say. Right. What do you say? Nothing that change the time guys. Ndakanyara ini. Ndakanyara. Ndakanyara. Zvise modesta precious savanhu thokozani mulaleya sabang buda usihova sise VCM Felistos Masumbukira Tafadzwa Agnes. Oh, Sister Agnes Mulilo, I remember you. Bongai Trinos Evelyn Deshe Maria Mangani Sali Chiwara Asia Mufara Nechisi Chandel Koloa Mamoyo Special Joyce Napea Omi Jamba Nox Blah Blah Faustina Tuesday Gogo Cherry Budimato Simkai Chamnor Wajisi Fortune M Locadia Chadunga Kuri say guys Kuri say kwa mwe Kuri say Johnny Mundiana. Lokaja Chadunga na Murisa Kudzai Mondoro. We say Fungai Vindi Tula Biju this year. Chris Will say Sekai Jonkwe. Sarah Mary Tata Shota Pamire Tatinda Marange Faith Mponda say LC wenda kumurisa buditaritari zvise rugare kangai kudzai mondoro kudzai mondoro warigada kumurisa kakawanda modesta katiyo precious chaitezvi safadzwa yes d masizimba zviri sei kandione mumwe andisambosa ava ndakudzokorodza kapo ndakudzokorodza maposa sei Emilia mugwagwa iwe uri kwamugwagwa here iwe kune kunonzi kwamugwagwa kwedu kauko kwamugwagwa kana singareshi pedo nekubiri venge kwamugwagwa uko kana singareshi kwamugwagwa Emilia Kembo zviri sei d yes ndakumhoresa Erina Muchemwa sei Linda Matonzve sei Nyarai NG sei maposa ndakumhoresa keiwe Nash sei Chinaka Tracy zviri sei Alice Zuze sei Tawanda Gora zviri sei ndimasina ndakumhoresa apa ndamhoresa kapo kanditi ndichifila kapepa kangu chiita kapepa kangu nhasi mastori time zvandichaita ka nekuti akawandisa ka ndinombokangamwa pepe izvi zvengeiuya nezuro ka ndakatozite kuna kazi remind me story time yandaida kuita mumwe musi ndikazorega kuiita takuita discussion nditori nemamwe ndichaita basa kuti pandofunga story time ndonyora muchibhuku ndokangamweni kuti yaiva dzakawandisa then ndane confusion but nhasi handitoda off topic nhasi ndingori neyo yangu yekera yeuyu ndikumbofila kayekera tikasvika pa5 minutes totanga story time vanotibatira mberi kutanga story time yangu uri kunditarisei zviri sei budhi benson nduna ngomo sei sali chiwara zviri sei kuti ndio kwachiwara here asi ndisambene mugogo ndineti gwagwa alright Barbara chinocheka sei Pam Gerald sei ya
right, tikangosvika pa5 ndakumhoresa wanitula bechilude precious chaitezvi uri sei sei, mesi machona zviri sei sei, kuri sei ikoko. Ehe, ava ndakumhoresa ikapa. Mwanyara manjeya ngwatoeka ndakutanga story time guys, ndakutanga Maria Mangani ndakumhoresawo, right, ndakutanga story time kasa kumhorosawo story mangwana story ndokumhorosa, right. Ndatanga ganimboita chitomenjeri nani garingomhoresawo, right, chipo moyo naamanda makanaka zviri sei. Nyaya yangu yandayo nayo mastori andakaita namuntaraunda akawandisa, mamwe acho ndiri ndatokanganwa matomenjeri andaita nawo akawandisa. Saka iyi ndakaifunga mwe musi manje, ndatongofunga mwe musi takabata pakadonha keteni riya repeda papa, ndobva ndaita sei, ndobva ndatongofunga stori iyoyo kuti mwe musi I remember zvinhu zvakaitika ndiri grade 5. Saka zvakaita zvokuti one of my brother aiva mubhodha, ini ndakafoira ndoda kumbatara shuwa hatimbodi kuti zvekumboravirana nhema, tese takaenda kuinterview, iye bhapasa yake pachichawa chapepe, ini ndobva ndafoira interview yayo, bvandaramba ndiri muday scholar. Brother yangu bvaenda kuboarding ari grade 2 kana sikatorechi kuti hanototangira futi grade 1 ipapo iri kusvika atosvika grade 7. Saka ndosvika muchizoona kuti pepe ichi ndaiti ndonetsana neuya wenumber 3 because ndo andakazokura naye. Uyu mumwe wanonditevera inini ka handina kuzokura naye nekuti most of the time waiva kuboarding, saka hatitorina kutorwa zvevatevedzani zvezviya. Wandairwa naye ndiye Noshu unouya pane pemalive singaiti, ndiye wandaikimbitsana naye nekuti ndiye wakazokura aita semutevedzani wangu. Asi manje zvakazoitika ndezvekuti migirikini tirikukura tese zvakanaka. Uyu waiva mudoko kauya, uyu wenumber 3 Noshu unouya panapa uya, but ini ndaiva neushunu chaiwo ndofunga ndohwangu wakachese hwangu wakadzara mandini. Zvaiitika ndezvekuti ku2 rooms dzangu dzandogara tadzai zvokuti ndakakurira mu2 rooms guys. Zvaiitika ndezvekuti dining redu ranga rizihombe kudaruka, paiva nedhora ingozopinda mubedroom mangu namai vangu. Asi zvaiitika ndezvekuti ini ndaivata kuseri kweroom divider, brother yangu ichivatawo kuseri kweroom divider. So zvaizoitika ndezvekuti ini kuseri kweroom divider kuya ndokune kune zidumbu retv, ndokune kunzi ndokukitchen kwedu, ndokune stove, ndokune kitchen unit, ndokune kitchen unit, ndofuti kune matebhuru ase. Saka ndaizosimudza cheya ndovata ndiri muzasi metebhuru, ndo yanga itori life yangu. Uyu brother yangu ovata kuseri uku nekuti ndaiva nemavato ndo yanga itori problem yangu zvisingatoiti. Ndaitika zvinhu zvese, saka ndikazoguma ndasonyeserwa machira yakuti ukapinda mukati mejira nange ukaita mavato haubudimo, unokuvarira mukati mesleeping bag iyoyo nejira rako unenge uchikunguruka uchiinda. Ndakatori mavato anga ari serious. Asi manje uyu Noshu I don't think wanga ane mavato zvinedi, saka waivata kufurandi kwasazoti kufurandi kweroom divider ndo ranga riri dining. Saka manje ipapopo ndo paaikwana ari pamubhakasi wake. Saka zvaiita ndezvokuti vaizoti manje kana vakamuka vaimuka hungonomutanyanga vobuda kana zvicha kana kuti kutoilet. Saka ndo yanga iri setup yacho. Saka iri setup iya zvaizoita manje ine ushunu manje ndainyembera kuenda kundovata ndotora machira aiswera ari kubedroom kwababa namai uko ndokwaaiswera ari machira iwayo. Ini ndotora machira angu towadzira vachirimuka vachiona news, vaida news guys. TV yedu yokuti unenge uchiita kudai kuti saka vanhu vacho vari papi, varipi vanhu, unenge uchingoona movement kuti uyu ndofunga munhu uyu ndofunga ndo mutori wenhau uyu, usingaoni isaunyiminyimi mashawazi vakagadzira TV iyoyo ikaramba kugadzirika. Ndo zvandikutora nezvazvokuti TV iyoyo ndatakakura nayo ndobva indakunoreva nhema. Saka manje zvakazoitika ndandakuziva machanel kuti ndochinja channel. In fact zvakaitika 2 times. Pekutanga vakandibata ndisati ndatanga kutaura kuti pandakazonzi buda uinde kumhiri kwerodhi unoona TV uri ikoko. Zvaitika ndezvokuti pekutanga vakaenda kukwekwe, ndichadzoka pane iyi yandakazonzi ndakazobatwa red-handed ndichiona TV. Apa ndaiona pechitu ndakabatwa ndichiona maafrican movie paanga achangopinda namai azuka. Pekutanga ndakabatwa ndichiona Sunset Beach iya kuSouth Africa iya, but kuti ndidiscuss kuti kune TV inonzi Joy TV
ndakaidhisikavha through mumwe musikana mairoja pamba pedu vaya kwakune maroja kweke. Musikana ndobva anditi unoziva inonzi Joy TV here, ndikati handiizivi. Ndobva ati unozondiudza kana baba namai ako vasipo, ndoya ndokuudza kuti Joy TV unoiona sei. Ndikati bro, baba namai angu bva vati tiri kufuma ndokuti vaida unobata maoko eko chichaitikapo bva vatoenda kukwekwe. Ini ndaisabva kuti kwekwe iripi. Ndobva ndafunga kuti kwanzi toenda kukwekwe uku ndofunga kure zvisingamboiti vanogona kuvata zuva rese varimo vachienda kunonzi kukwekwe. Ena handikuzivi tikanzi unosara pano wosara nechine nechasha dzangu kuri anosheni uya unouya panapo yaya ndo wandaisara naye ndo wangari bhagedhi yangu noshuya ndokunga ndosingataizirwa nekuti pandaiva nditi ndo paaiva ari saka watiwa chibheke changu. Ndobva zvanzi sara naye chamena kunonzi kukwekwe. Ini ndikungoti kwekwe yacho iripi. Ndikati kana iri kwekwe kuda zvakangofanira nekuti sekwedu kuya kwekupi kwatienda kwagutu obvious hapana munhu paachamboenda kwagutu kwedu kwaunodarika kwamupandawana adarika oenda nekwanyika osakuenda kwamutombo kuyako onodzaka adzaka oenda kunoshandira vanhu odzoka same day. It's impossible, hazviiti. Ini ndobva ndati too late. Zuva rovira riya ndobva ndaita sei, ndobva ndatoita kunochinja Joy TV. Isusu tainzi unoona ZBC chete. Ini ndokuchinja chii ZTV ndokuswera zuva rese jona rese kukabuda makatuni ndomuswa ndakaona colored TV ine kala musiwo ndekuti paisapa taingoona unyiminyimi hweblack and white yanga yakafaka kuZBC. Saka asi ndikazoenda kuJoy TV ndaiona picture quality yanga iri right. Ndakaswera zuva rese ndiri glued kuTV maimwana uyu chihasha changu chikati ndoda chakati ndoti voza vanenge vasiya vaibika usiku voti ndo rice yamuchadya zuva rese ndoti alright kana muda timonzi unobika kwati patii ndakasinganetsika nopasati. Saka ndaizodawo kuti maexperiment kai kubika mafeti kuku ndanga neushunu aiva naho usingaiti. Mafeti kuku aibuda sesadza rakaita bwezvu riri feti kuku ndorya ndichizvida zvangu ndiripo ndichotanga musiwo zvese zvandandosabika ndaizvibika chete kutongoti iexperiment ushunu ndanga nawo zvangu. Ndokubva chii vasvika paya maimwana ndiri pai nana kuzwa kuti vasvika handiti ndiri paJoy TV ipapo. Unfortunately ndakasvika vaita sei vakandisvikira ndichiona Satisfied Beach. Satisfied Beach manje yaizopfekwa zvitambo-tamboka yaizopfekwa zvikabudura zvibhikini zvekubhichi nezvitambo-tambo zvaunenge wakapfeka zvezviya. Ndaisinzwa kufara nekuti it was my first time kuona vanhu vakapfeka saizvozvo. Ndokubva ndatanga kuzvichiva kuti vanhu vanotopfeka zvakadai vanhu vari kunyika kupi vane bvudzi rakaita makels. Ipapo ndakatomboita observation up to now ndofunga kuti kusvika ndaita hairstyle yandakaona paSatisfied Beach yemakels ndokuti mwoyo wangu ugadzikane nekuti ndakaiona munhu iyeye wakadai uyu achida nhingi achiita confusion ndichiona vanhu vakagerwa neidzodzo mitsara ichitenderera kudai achitasa kuti ada kutemera musikana. Ndakahwa kufara ndokubva ndasvikirwa ndiri absent minded ndichiona ndichida kutochemera musodzi weye mukomana waiva neconfusion paSatisfied Beach iya vakangoti vhura dhoo. Apaketezva sei vana romanzika raireflecta kuti munhu akati TV chichinja kudai kwete ngati handisi kuti ndotiraiva usiku kana ukachii. Saka zvaioneka ende yaitoonekwa kuti ndakapfeka ni black and white zvaitoonekwa kuti ndakavata usiku hwese ikona ndaitoona ndofunga kuti vakatombosvika vakamira vachiobserva vari pashi kuti chii chiri kuitika mukati imomo. Papaiswa maskirinika vakangosvika vakati gugugu vakangoti nehasha vhura dhoo iroro. Ndakashaya kana nguva yekunochinja paunochinja manje titivi kuti ka chairwika pakuti ukati ka chaibva chati nesaundi gu remote yacho inenge yakatofa. Ndofunga ndakatoiuraya kuti ichingotemwa ndakabva ndatoikanika guys ndaiva neubatwa ngongori dangerous. Saka ndobva ndakabva ndatongoivhuna ini kana kuti handitati munhu kuti takaitika neremote iyoyo. I know for sure kuti remote ranga riri department rangu rekuvhuna ikokoko ndinotenda, asi TV yakafa zvayo handisi kuti yakafa nini. Ndokubva chii ndavhutswa dhoo kuti ndinochinja TV yayo zvasingaiti. Ndakangonovhura dhoo Satisfied Beach ichita sei ichiplaya vakangondibata zheve. Babangu waishunya waisimuka mudenga kuinda mudenga nezheve kudai guys zheve dzangu dzakamboshunya vakangonditi hwapu vanditi hwapu kudai ndobvonditi hwapu kwakundisimudza up and down kudai nezheve guys. Ndakati vaikudza kuti usachema
vaikuzoti usachema, vakadero manje vaizokushunya, vangoita ndikurove nebhande, ndikakurova nebhande ndinokupfuudza, saka ini ndinotokwanisa kuita sei kukushunya. Vapedzi vakasimudzwa mudengo, zvikanzi uri kuona tv yembwa, uri kuona tv yembwa, ndakakudza kuti chii, ndichinzi up and down, up and down, tichisimudzwe tidzizi. Vapedza vangota kundishunya, ndaita mablisters, ndotoona kuti iyi nyama yatobva kai, inyama yatokwatuka kai, apo kwasisacheni zoti ukangochema bhandi ukatorwa bhandi vane kune chisimbi kuya, kana singareshi kuti mupikizi wangu wazotemwa here, paimba ne mupikizi kuti pamba pedu handazivi, asi waiti ukanotenherwa chamu yemupikizi vaiuya nadzo kana dzifo vokupedzera dzose. Asi ndakashumwa mitumbu, ndikashumwa handizikangamwe, vakandishunya ndakashumwa gaisi, ndakashumwa ndikuti anakavachema. Ndokubva vachinja tv vachipopota neni vachiti uri kuona tv yembwa, ndakakuti tiine nyaya yetv yembwa iwe uchiita uri kuona kudai, indingoti iri kunzi tv yembwa iri kubuda vanhu vakanaka kudai. Please kundivatsanangurire kuti no, zviri kutonakidza zvinhu zvandiri kuona apa ka, ndikakoniwa kuvatsanangurireni tichingoshunyirwa vanhu vekusandisa chibhichewa. Ndakaonewo ndikati ngavashunye zvavo, but ndimuchaenda kubasa ndozoti mukaenda kubasa ndichangosara futi ndichiona tv yachoni. Ndobva ndashunywa, ndakatoita nguva ndisingatombokwanisi kuchuna kuJTV, asi kungohwa kuti vaenda kubasa chete, nokuti vaizoshanda vasiri muHarare, kungohwa kuti vaenda kubasa chete ndisana ndikuJTV. Asingareshi ndaitotanga ndambomonita kuti ndihoti vari kundoshandira kupi this time, ndikahwa kuti vari kundoshandira uku ndainyatsa kugara musofa, ndoenda kana ndandatumirwa nzi mari yekuzotenga chakati, ndaimeka svetobva mari papapo ndinowana yeCoca-Cola. Ndakapedza set yendiro dzose dzanga dziri dzemagirasi, kwaiva nendiro dze dzemagirasi madziro dzava nekahove kind of seti yacho inoita kunge hove iri kuswima kudai, yaiva masetting. Vaiva nezvikomichi zvitukutuku nezvimapureti zvaizvo kuti unomwa tii mulungu kudai, so ndakapwanya zvose zvimweni ndonzi pavanenge vabuda ndo pandaisara ndomwa tii nechikapu ichocho nehove. Ndakazoti vonzi ndedzavaenzi, unazviwayo ndedzavaenzi kuti I remember kuti vakandotenga maziseti anga nemafok and knife guys, zvonzi ndezvavaenzi. Vaenzi vacho vaiuya weni once in a blue moon, ndoti alright, tichazovhura ndoti alright. Saka pavanenge vavhura pepe yonzi haashandisi, anoshandiswa musi wacharya rice kana kuti musi wachaika, ndoti alright, ini ndinopuwa ndiro yeplastic manje, ini ndinosuka futi ndiro dzesimbi dzinenge dzati dzavanhu vakuru ndovarya, iwe ziyamupurasitiki racho retonhwa, ndonzi futi ndione chindiro chinenge chihofu, ndomaunoryira imomo, ndomune muriwo wako imomo. Ndoti alright, ndangasarambikana pavanongobuda. Ene manje namai vangu ndaivaziva kuti simesta yega yega vaenda kunovhisitira hazvanzi yangu. Pavanoda kunovhisitira hazvanzi yangu vanenge vaenda vabheka vaenda kundovasiya futi vatibikira mupungwa. Isusu manje tisaisirwa mupungwa wakatsva wepasi yauya votora uri pamusoro, ivanenge vaswera kavachirya kuti chawacha indosara ndisara nemwana. Ndaiti alright, ndaizotsvara kuma 3 PM ndakuziva kuti vakudzoka, asi zuva rese ndaswera ndirimo ndiri bhosi ndichimbonda kana pamubhedha wavo ndinokunguruka, kana ndichipinda pamusoro ndinoenda pamusoro, kana ndichifunga kuti chii chandakarambidzwa kuti ndiite, kana ndichambonoti kana sutu chavo ndaimbotozama kuti bhachi ravo handiri kwani here, kana hembe ndaizama kuda ngokufikisai kuti makanyimaka. Right, department randaizotadza manje ndire ndiro riya ndiro dzose ndakapwanya dzese, kapu dzose ndaimwa ndakagara pamusoro, because ndainzi unogara pafloor. Imusi iwoyo ndo wandaigara pasofa, pamasofa avo vati hanzi haugaripo, ndo pandaigara ndotora nezvindiro ndodaiwo so ndodai pakuda kunomwa pepe. Handisi kuti tichaita wrong, ndaizongoputsa, I don't know. Sese ndakapedza kuputsa, waputsa uchiitei? Ndikuti ndanga ndichikilina kitchen chaicho itorwa, wakakilina papi? Zvese zvakangoita sei? Zvingori zvandasiya zvakaita, wakilina papi?
Tukuti bwai mbama dzande mai wangu ari wambama manje mai wangu akasati mai wangu ari wambama I think mufamily medu mese ndini ndakanyatsa kuhwa maoko emaparents angu vairi wambama kusvika ndaita nhini kusvika chii chandisina kuita ini chii chandisina kuita kana magesi aya ndairambidzwa kuti usabata paplaga apa nemaoko manyoroka zvokuti vandiudza zvokuti usabata nemaoko manyoroka indaibva ndatonotokesa maoko aya manje kuti sei mati sabata nemaoko manyoro ndotoenda mvura ichichuruka kundobaya kudai so ndakagwinwa ndikafulaiwa mudenga kundipa nemagesi maimwana because chavangoandidza kuti saita ndo chandaitoda ichocho kuti why mati saita kana ukanzi usatora fokweni knife yendeti oraiti musaona kuda nangwe sadza ndaicheka nefokweni knife dai murione dovi ndingasiri department rangu zvangu iroro but ndaizama kana kuri kufurayoko ndaifura ndichifuraya zuva rese apa zvinhu zvese ndaifuraya zvaitsva zvazvo saka ndomamwe madhama ndaitaiwa yayo asi at the same time ngandisikipe pane tv yangu yandakasimudzirwa mudenga yayo yapera iyaya ndati oraiti zvapera hazvo handitarioni joy tv iyaya right mwemusi manje ndobva baba vangu vatanga kuti iwewe unoita basa rekukasira kuvata unoverenga nguvai guys ndiri kuprimary ka I think level yekuti ndiverenge ka yaisati yasvika vachinditi unoverenga nguvai saka uchazoita sei iwe unofanira kutozi the last person kuvata ndoti oraiti ndoti oraiti kunyarara matero manje ndairwadzwa ngaizvisire kuti ndifare kuti mudhara wangu auya kuwikendi oh my god ndaizoti life yangu yaoma pano because ndaitiziva kuti department rekusvinwa ndaisvinwa iyo definite ndaigona kupuhwa matest pane chimwe chibhuku chaichanzi anonzi machikwe kunzi a cat like this a snow like this pane chimwe chimabhuku so twinzi tuchiko maninya chaicho kuti tinenge zvinoita kunge zvimaparable zvinhu zvisiri straight zvokuti unofanira kudoma ikako kabhuku kakakoko kaitodiwa vangu vaikada kunzi no karipo kanenge kane maindirect speech hamene kuti kanonzi chii zita rako kako kanonzi chii geizi kabhuku kasike kuchikora kasiti but kanenge kane mastatements ekuti up to now vamwe vanhu ndofunga vakakura vachikaverenga kabhuku kakako kanga simbori musyllabus but kaiti amene like tsumo but tsumo dzechirungu kind of amene kuti chinozivikanwa madimitirare echirungu ekuti unongo machi like mariddles but amene ukanzi kachika bhuku kako malengera ndandakakaita kabhuku kako because ndakazoendenge mangu vakaona test amene kuti andiko handisati vazivini katokotoko so kanga siri part of syllabus but kokane zvimawedzi kako kakangozara nemawedzi ndakakavenga vaizoti kaverenge kese up to now handi kunyembera kana chimwe chete chandoremember about that bhuku chandingoziva nditi chibhuku ichochocho ndandikachitarisaka ndaihwa hope ndovata and ndaiti kana ndichahanda ndakutodigira mene kako kabhuku kacho kakakugaizi saka manje ndaingoti kana ndikavaona kabhuku up to now ndofunga katongo wakanyowani saka ndaingoti kana ndikavaona ndobva ndaindokatora ndakatora ndoisa patable ndongotanga ngovhura kudai so because kaindi irritated I didn't understand anything from that book saka ndaingovhura kudai ndichingoenda chivhura cow milk like and something kachidudzira zvirahwe zvechirungu handina kana chinhu one chandakanzwa up to now I don't understand saka iyo vaida kuti ndikaverenge indasingadi kukaverenga tonga tainetsana manje saka kuti ndivafadze ndaingotora kabhuku aya ndotanga kwadaiwo ndichingomukabrowser but I didn't understand anything from that book yapera iyoyo vatanga kuita zveportuguese baba vangu paya vatanga kuita futi maportuguese vakatanga kuti malanguages I'm like what portuguese ndaure portuguese kunongoini tikanzi futi zvazvaita kwandiri zvaita zvekuuya kuti do I want to read or not ndobva vatanga kuti maeke brother yangu ndiyaiswa maeke from grade 3 chaikwaita kumaeke kusvika pedza grade 7 ini hangu ndasina basa nazvo zvemaeke ndakazotanga kunyatsa kumaiswa ndagrade 7 ndobva vakaisa kumaeke mainterview ese andakaenda ndakamafoira guys ndakaroverwa mainterview ayo kuti zvekuseka ndakamafoira ose ndaingova nemaregret kana ndakambowana regret in my life ndakatanga kuwana regret ndiri grade 7 ndakanhama ndiri grade 3 ndopa ndakanzi regret yekufoira nekuna regret yegrade 7 futi saka hapana chaishanda ndobva ndaekera ndakanganisa foni ndiri pachaji ndobva ndanzi ningirikini
yeAfrican movie manje ndo yandava kutaura kuti chii chakaitika. YeAfrican movie zvakanyanya zvokuti pakatanga kupinda maNigerian movies. I don't remember kuti chii chakaitwa ndizvo zvokuti kune inonzi maAfrican movies because yaiva futi kune I think yaiva paZTV but iri paZTV ka yaiitwa late nekuti yachoni zvaitwa very late mafirimu aya saka maeke maexcellence saka yaiitwa chi very late saka itwa very late pepe inini manje ndandakuziva madays acho nekuti let's say Wednesday apa inini Thursday ndaizofanira kumukira kuenda kuchikoro 6 p.m. ndaifanira kuenda kuenda kuchikoro 6 a.m. sorry ndaifanira kuenda kuita sei ndakuenda kuchikoro manje zvakachizoitika nezvekuti inini ndandatojaira kuita sei kuona mamuvi aindinakidza ndo paipe pakapinda vanapatients uzuko vachiti nezvinhu zvavo zvinenge zveuruyuruyiwe vachiti pa nezvimheni guys vachiti ojoka ojoka emekaike ndo pakanetsana emekaipa ipapo maiwe vakanetsana emekaike ndo I remember that day baba vangu vanga vabva kusvika ndobva ndafunga kuti no mvura uno mali kana akabva kwaanobva kubasa kwavo anouya akanyara saka nakauya akanyaraka vanovata kuti aflat havamuki ini ndokubva ndafungira baba vangu manje ndobva ndati aiwa mba kwedu up to now hamuna kana wakazotorwa mucheka there's this other cloth yavanga vana like munoona zambia iri kai iyi zambia ndira mai vangu kai saka vanga vane this other thing but chakarukwa neshinda chiri cheorange like the bright orange yemaorange aya ndo chaivhara TV handiti zvekarewo chaivhara TV ini chachakandinakira chinhu ichocho saka waitoziva kuti kana baba varipo kana TV yange isingavharwi waitatanga kutoivhara because vaida kuona zvinhu zvavo zviri in order ndo zvavari so ini ndobva ndati unoriva nhemani ndobva TV vakasvika vakadzima TV ndobva vaenda kunovata ini ndobva vavhara TV nemucheka kati bo no problem ndobva ndavasiya ndobva ndatasa time ndobva dzinzi akuma10-11 chega ndese ndanzwa kukwira kwengonono ndikati ngonono it means kuti vanhu vavata mind you we are using 2 rooms ndikati it means munhu avata ndada kutozwa mai vangu futi kuti vakangota ngonono and there is a way yataiziva kuti ukangona vakati yetype yengonono dzavo dzekuti itahekera iyeya staira yekuti vakuda kumuka takutoiziva up to now toiziva kuti ukaona vadai vakuita sei vakumuka and kana wanga wasine zvauri kuita ibva watosiya takuto even nhasi yachaya ndaenda kumba kuna mai vangu vakati vakunovata ndikangonzwa vangoita that sound ndakutozva kuti vatomuka ende vanenge vamuka saka chindiudzai kuti makore asaya 3 ndokona kuziva kuti iyi ndo staira yacho takutoiziva staira iyoyo kuti apa pavakumuka pakumuka kwokuti vanongona kunge vachida kuenda kuchimbuzi apapa saka ndakuzviziva ndokubva ndahwa ngonono dzedu ndikati vavata nekuti ngonono vanenge vanadzo zvavo ndokubva ndatora mucheka uya ndokubva ndanyahwera ndokutanyanga chibhradha changu chachiri chitoko kachiya ndokutora mucheka uya weTV weorange ndokunovhara ndichivhura slowly but sure ndore mubedroom kubva guys and up to now I don't know kuti ndaifungei ndakanovhura dhoo remubedroom ndokutati ndokunohaka padhoo paipai ndokubva ndahakanira mucheka uya wepaTV ndokundouhakira kuti upinde mukati mebedroom ravo kuitira kuti ini kudining kitchen kwedu kuya kuti ndisaoneka ndonati because ndikabadza TV vachaita sei vachazviona makala achichinja chinja ndikati saka strategy ndochitsvaka apa pamuchinjuzuru apa pakadai apa ndofanira kupavhara ndopavhara pakadai ndokubva ndaindana ndokundohakira kudaika ndokubva ndatanga kuvhara slowly ndichipavhara kusvika nazoti haichafambi ndoriya ndokubva ndatanga kuita sei kumonya but I'm telling you guys takamonya dhirizira riya kudai so ndichiri monya mucheka yaya kuti pasatombowanika picture pasawanika mupikicha unoita reflect bedroom kuya kuti nyange vakamuka vazoita seka havazvioni hatizoti pfungo dzakuzana ndokubva ndatotsvaga micheka yepamasofa iyaya futi hangu yakwaitwa micheka yepamasofa
vandatsvaga musika masofa ndokubva ndasa muzasi muzasi medhoo kuti usapinda musatomboonekwa kana chii. Ndakagara pasi ndakaona movie kusvika yapera. Ndapedza ona movie kusvika yapera pakunodzima tv yaimakisa gei pakunodzima pepe izi tv iroyo kuti no ndikariona ndakumbotorirova ini waiti ukada kunodzima pepe unonobaya kuti chibhotani chachinoti tu chichipinda mukatika paunochidzosa kudaiwo so chakudzima ka chaita noizi yekuti zinoizi rekuti kwa robva rikakunge dhiramu raroonzi dhum ndozvaraita raitokumakisa chete kuti pane tv yabaka pane tv yadzima ndobva ndadzima ndokubva ndanyawaira zvakare kunobvisa mucheka wangu uya ndobva ndadzosera chi mucheka wepamasofa ndokubva ndabvisa kuti mucheka wanda ndavhara uya kuti vanhu vasaona chi laiti richichinja nekuti ndonhamuka makuseni vanhu vachigeza geza nevanana kuchi inini little did I know kuti baba vari pachini ndofunga vari pa1 week leave kana off yavo iyoyo kusvikira ndokudhumana nababa vangu varipo mai mwana indikumwa mudhara vadzokera kubasa varipo ndobva tatanga kutorya pepe mai vangu vakutobika bika tatanga kutorya saka baba vangu iwe shere niwe saka unoda kusvika wakangwara apa ndakataura serious nditori pamabhuku pangu idining kitchen yedu iriwanike tiri mucombined ndotiza ndindepi hakuna kwandotiza ndinda ivo vakagara kuseriku indanogara pane imwe tebho sasikaoda kutosvika wakangwara kei ndikati ndaita sei zvikanzi iwe wakabadza tv zuro iwe wakavata nguvai ndobva ndari vanhema ndikati ndakavata ndosvika kuma10:10 izvo babangu vakatotarisa pakwachaiva kuti munhu wavata nguvai vanza uda kuvata kuma1 here iwe uchizva nomutaunda wechikoro ndikati handichazivi ndoona sekuti ndakavata kuma10 vini uyu ndoona sekuti chi ndakavata kuma10 zvikanzi iwe wakatongwara kudarika inizvi iwe wotongwara kudarika inizvi wonditapweri yako vanamba ndakanyarara zvikanzi ndoda kuti izvozvi zvikanzi waiona chii zuro madeko zvikati hapana saka unakuona tv we ndikati eya ndakuiona zvikanzi pandaihwa vanhu vachitaura ndiona navaitaura zvikanzi ndaitaura ndoga vanhu vataura woga kuti chii ndikati ndaitaura ndoga ndichiverenga zvikanzi waiverenga chii chawaiverenga ndikati ndaiverenga bhuku rakati rakati aya vanofarira saka ndo handaiverenga zvikanzi iwe unoverenga uchiita zvokutaura uchidaro sevanhu vakutaura kwanda ndikati ndanga ndaita sekuti ndini john ndoti peter ndoti magi ndichiita sei ndichinjanisa mawedzi achoni chero ndikakurovaka maoko angu aya anosara neropa ndikakurova iwe buda pasi izvozvi ndibva ndabuda pasi zvikanzi ndanomira pavhuranda undiudza kuti waonei saka ndamira pavhuranda pepe zvikanzi chidzoka ndibva ndadzokera zvikanzi waonei inasa ndaziva kuti mutactical kunzi chi uda kunzi waona tv ndo zvaivapo ndikati pana zvandaona zvikanzi ndozvandokurova herewe ndikati zvikanzi chibuda uinde kunomira pagedhi dzedu chekusunganidza icho chiya chinda ipapo unomira ipapo ndabuda mai mwana zvikanzi ndati ndamira zvikanzi verenga kusvika 10 uchiverenga kuti 1 uchidanzira gaizi gaya kugeto uchidanzira kuderi kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zvonzi kana wapedza kusvika 10 wodzoka undizoti waonei ndakadzoka zvikanzi waonei ndikati hapana apa ndasandazoti vada kuti vandizoti ndaona chi mapicture achichinja chinja zvikanzi chiinda kuroad now ndakuroad undiudza kuti waonei da kuti unomira pakati peroad kuti vakatuma chasani dzangu yekwachitengete ipapo kanzi kana wamira pakati peroad ipapo uverenge kusvika 10 this time usaverenga uchimanya verenga slowly ende nondechoverenga newewo uchiverenga kusvika 10 sai ndakanopamira pakati peroad usiku ndokutanga kuverenga kuwani kusvika 10 ndaverenga kuwani kusvika 10 ndokuta sei ndokuti apa zodzengevirira manje iwoni ndikati hapana zvikadzokera futi undiudza kuti waonei takadzokera days ndokunoverenga futi kusvika 10 ndobva ndadzoka zvikanzi waonei ndobva ndakazoti ndaona zvinhu zveblack and white zvikanzi kana waona zvinhu zveblack and white keiwewo unondiudza here kuti
Ndipo waona TV kusvika vanhu vekuzoti havazvioneri kuti munomba mune TV yeblack and white iri kuoneka kana handizivi. Zvikanzi iwe uri ngotoattracta mbavha kuti dziuye dziri kuona kuti munhu ari kuona TV kana handizivi. Zvikanzi unoda kurohwa here? Ndikati aiwa. Zvikanzi saka iwe wanga wada kundirevera nhema. Ndikati sori, kanzouya pano. Kaenda ndikanoshumwa. Kana kuri kushumwa ndakamboti graduation iyo ndakagraduata kushumwa. Ndakashumwa ndikasimudzwa futi nezheve yange yasekond round. Apa patingotava dzekushumwa dzeyekera chete hatisi kutaura department rekushumwa zvimwe. Ndakatozoshumwa zvinhu zvakawandisa but iri department rekushumwa kuti yekera kuti yeTV. Ndashumwa paya ndasimudzwa neyekera nezheve ndadzikiswa ndasimudzwa nezheve ndadzikiswa futi. Handisi TV haichaonekwa ndikati alright no problem. Ndarega kuiona TV iyai. Zvakaoma. Ndikazomboita futi rimwe dhirama ndichazoti ndandaita sei yokubva ndada kuvapindura veduwe. Zvikanzi ndikakusimukira pano iwe unoziva kuti matanda ese andinomapwanyira pauri ndakundisazanukira. Saka ndofunga ndopandakadzidza ipapo kuti ndinongonyarara. Munhu akada kundiitira zvibregedia ndinongonyarara. Because vanyasa kundiudza kuti ini ndinokupwanyira huni yese ndinoipwanya pwanya. Ndinoda kuti masimbi kandikuenzanise iwewo. Saka ndinongonyararawo ndotarisa zvangu asi ndichishanichi ndichibhena. Yekupedzisira manje ndoziva ndakavaitira dhirama ndekuti ndakaitika ndezvekuti aipa 30 minutes wamasiku ndanda kusekondari ndandatopedza futi form 6 kana isingatorishi. The form 6 kana form 4 ndopakaitika dhirama iroro. Dhirama iri rakazobuda through mbuya vangu pakuti mbuya vangu vanga variwo nhema. Mbuya vangu variva nhema pepe. Nhema dzedza vakazondodzitukirwa indakuziva kunzi makangofana nemuzukuru wenyu moota basa rekunyengera muzukuru wenyu. Asi kuti wakakoniwa kundiponisira mberi kuti vanyasa kundigaira kuti wondiriwo here kuti wendiita seni nhau iyo ndandavarevera nhema. Vakanzi iwe bhazi wakwira mari mabhazi aya ataikwira aya ndichazi kuti ndekwatenda kwamutena ndichazvini aibva nekwamutara aya ataikwira pawengezi ndonodzikira panyika. Handiti kana uchinda ri kwedu mazuva ewo tatambudzikira kwanyika tibva kuchikoro ndobva vanditi chironi wakakwira mari bhazi vava vatipa mari yavakandipa ini ndobva ndachengeta imwe mari ndobva ndavarevera nhema. Ngatiti for example bhazi raiita kana kuti $5 kusvika panyika. Ini ndobva ndavarevera nhema ndobva ndati ndakakwira $10 kusvika panyika kubva pawengezi kusvika panyika ndozvandakavaita. Little did I know kuti ini handisi kuti ndakakamwa nekuda kwei. Baba vangu vachienda kunotora mari dzavo dzemudya ndigere kurashingo ndokwavanotorera mari dzavo ndokubva vaenda kupikwa nyika. Vaenda kwanyika kuya baba vangu ndobva vachengeta mwoyo mavo kuti vanditedzera nhema kuti wakakwira bhazi $10 instead of $5. Ndobva vanovhunza mabhazi iroro kuti nhai ndiudzei kuti kubva kuwengezi kusvika panyika pano imari. Ndobva vaudzwa price kuti $5 indandavati $10. Ndobva vatsamwa ndobva vauya kumba vakatamwa kuti ndavarevera nhema kuti ndodhirama rakaita nyaya iyoyo ikanetsa. Saka ndo mamwe emadhirama ndakangoita mamwe handichiri kurimemba. Mamwe acho akawandisa mamwe acho handichatongozivini kuti aiduda chii. Haana akawandisa zvikambotoiti madhirama acho mamwe acho ndamakangamwa. Ndangombofunga kunyanya yeTV yandangofunga zvangu zvaiti nao kuti ndodhirama ndakangorifungawo ndafunga baba vangu maona kuti madhirama acho mamwe acho nangu anozonetsa kuti handizoni mataura anenge achatudhi ndoda kusara anosekesa ari too deep handizodi ari too deep handidi ari too deep handidi ndeisa linki kana pane vanoda kupinda ndodhirama ndakangorifunga hangu musi wandakafunga mudhirama wangu. But mudhirama wangu guys moziva kuti ndotova mhoresa ndichotekera apa ndichofunga kuti mumwe musi mai vangu akati tipe foni yako ndoda kuona something saka moda kuone ipapa muna 2018 saka ndoda kuona kuti wakandisevha wakati chii moziva kuti ndandakavati maishero. Imwe yacho ndobva ndati mhomes ndobva chii vatinoona kuti baba wako wakavasevha wakati chii ndobva ndavasevha ndakati baba shero. Ini nyaya haina kupera ndakatukwa zuva rese kuti usevha baba wako wakati baba shero ndibaba shero unoti baba shero baba wako days ndakatukirwa nyaya iyoyo. Vakanditukira kuti wakasevherei baba wako wakati baba shero pati foni yangu mandimapinda mufoni mangu muchiti hanzi wakasevha wakati baba wako saka monditukira kuti ndakasevha ndakati baba shero ndosaka ndoda ndikubva ndazombotanga kuti ndepi yenyu kuna baba vangu ndomhoresa nditi ndepi yenyu
Ndepenyu vekutanga zvazviri weird. Ndotanga kutongojana kuti ndepenyu kuri sei, ndepenyu zviri sei. Ivo manje vakutoita zvavo kuti ndeti mwana. Ndozvavanototi mhuri vachindiita ndeti mwana. Ndozvavanondiita kana pari pafoni. Kamai vangu ndivongoziva zvipari pekutanga kuti unogomhoresa baba vako kuti ndepenyu nze. Saka munonditi chi? Guys, but chandinoziva chekuti madhonga akwire pai aite sei ndite madhirama ese. Nyangwe izvozvi ndikaenda kumba pamberi pababa vangu daiwo ndovamhoresa ndakapfugama ndonila down my knees kuti makadii baba izvizvi I'll never hadhaiwa tingafarisa zvedu tingaita sei but irrespect yandisingafaniri kufa ndakabvisa kubva kunani kupa baba vangu iyoyo ndinotopfugama pavhu ndotopapfugama chaipo chaipo kutoenda muvhu mai mwana tichitoti makadii baba zvii sei inozopinda but ndenda toti makadii baba kana vakandituka gezi ndinoudza chiti kana vachondituka vanogona kuenda mugomo kana vane hasha dzavanoda kunditukira vanogona kuenda mugomo vaenda mugomo vonondishaudha ndirimo ende ndakuvadza kamutactic wavo ndoziva kuti kana vakadaiwo so kata foni kana ngotsvaga kuti voti chiiwo handizivi kana kutongotiyekera time dzavo dzanonga chifanira kuziva kuti kana vane dzavoda kunditukira pane time dzandisingaansi foni handite nditukwe kana mai mwana I cannot deal. I can't. Ndatovaziva kutoti kana apa vakakufonera 2 AM Thailand time gara warega kudavira foni iyoyi rega nekuti izvozvi kuti mabvei nguva iyi chibhureke ndiya chipi chavari kukufungira pamwe izvozvi nyaya yacho ndiye 3 years ago kana ndingaiti izvozvo handiiti ende zvandizoita kana ndavaziva kuti vane hasha vane ukasha mazoivo ndinozovataimira ndikaona zvimasenzi ndovati ndakakuisira zvezvimasenzi mukatiberekera makaiona here ndozvandita makaiona here yandakakuisirai ndakakuisirai zvedhiringiekera shoma shoma iyi woti aho vashadziya dzipo mhodzeke ukadero manje munowirirana hautatiukwi wozoti ningi akazodai akati ndiani anonzi taye zviri sei taye wakamuta device vakaramba kunzi dhedhi vakati handidi zvokunzi dhedhi vakazviramba ndakamboda kuzvizama kuti moi mamukasei dhedhi vakazviramba ndakazviroverwa zviri sei taye share kundinzwa but une device imwe iri kuplaya kumashure gadzirisa wakundinzwa taye wakamuta device ndiri bho zviri sei kuri bho kuri seiko kuno kuri bho iwe shero ndiri kurememba drama randakaitira mudhara wangu kunana mira pane device rimwe ripasaidi rikurira mine kuti chii dzoka futi une uyuyu une rimwe usina kuplaya rimwe device ndiri kunzwa but pane like maechos anga achiita but pane vanhu chandozanje kuti pane vanhu baba vangu will never address you pane vanhu that one I know for sure kana vazodirwa I've never seen him doing that he doesn't do that nope vandakatomirira kuti munhu wese ainde vakazvihoudha apa munhu wese kana ainda mosara muchisotana mega oro kana uri kunoku vane zvavari kukunyangadzwa nazvoka vanozokufonera mumwe musi vambodaiwo vamboti mwire vanokuindira futi mugomo vogopopota varimo mugomo vanhu vapedza vodzaka mugomo muya voinda kumba kuna munhu unombofa akaziva kuti ndakatukwa asi vakanditestifera unoziva vakandiudza vega ndizvo vakandiudza sanzi kana ndine hasha anoti musoro wangu akafera sanzi ndikana ndine hasha ini ndinokwira mugomo ndokwira mugomo ini ndinotanga kutonanga usiku ndotora tochi yangu kana zvanasa kundineze babongu waindiudza izvezvo andotora tochi yangu ndoenda mugomo chivheneka kudai kuti ndisapingana nezvitsiga ina mugomo ndokutuka mugomo imomo ndokutukira mugomo ndosva ndokugomo imomo topedzera nakuna nombofa ukaziva kuti ndakakutuka ndokutuka kusvika nhete dzangu dzesingapera ndozodzaka mugomo manje
ndakutuka ndapedzana newe unozvirwa zvese nini ndakutaura mugoma imomo ngokukwirwa gomo ndakutoziva kuti time dzacho dzokwirwa gomo kana dziri toilet time is between 2 a.m. time and 3 a.m. time dzekutoilet handaviri foni handiiti handitomboiti izvozvo ndinongoti zvangu kana vane hasha pamwe ukasha kuti pamwe zvagara sasingatomire dhiringi pane zviri kuvanetsa ndinongoita sei ndinongotumirawo yedhiringi. That's what I would do. Oh my God. Chris, what do you say? Chris, what do you say, Zogo? Nothing to write. Manje vangu vanomwa mai and the problem 35 mumba medu avo saka indoti kana ndaenda kumusha zvazve ndinenge ndiri mwana kwaye andi uyo kana akauya nezvinonaka ndiye anenge nzi ndi mwana wangu. Ukasvika kuvatengera doro dzikamwa muchitanga kudii kutaura vasipo vava kuti nhengo yahabatsiri iwe ndo mwana wangu my favorite. Saka takazoti rimwe zuva waizi takagara tose ranga ri Christmas takuchibvunza manzi imwe chitiudzai nhasi kuti mwana wenyu chaichaichaichaiya unofarira ndeupi. Nganzi apa vana vangu vese apa vandofarira asi mwana wandofarira unofanira kundipa $100 ndiye wanichati ndiye wandofanirwa kufarira. Vamwe vese munenge muri masecond kusvika kumathird but anenge abvisa $100 ndiye achaita my favorite. Ndoko ndakaona kuti vabereki ndozvavangori. Vabereki ndozvavangori kana ukaita munhu kwaye unofanira kuitira zvavanoda ivo. But kwedu I think nyaya yekuti hanzi ndoda nhingi I think vakaiadresa kubatsiri vadiki because I think panenge papakutaka nyaya yekuti ndofunga vakufunga kuti pamwe nhingi ndiye ari kufevhwa ndobva vaiadresa vachiti no ini ndoda munhu wese zvakafanana. Saka like vaizoti kana dzimwe nguva vasino vaigona kuti ndakutanga nanhingi after nhingi ndoita sei ndozoonawo kuti uyu ndamuita sei ndamuitiro chakati but vakazviramba izvozvo zvavaiti zvokuti nhingi no but and then at the same time satamboita hedu situation yekuti kana ndisipo I think unless kana vachizita ndisipo hangu I don't know but kwandiri hangu inini handindi kuengaja muconversation yekuti nekuti uyo hapo ndotanga kunyeya handizvifariri personally. Ndizvozvo but iwo havasi kuti kwai vanonga zviti pane vanoda kupfuura mumwe asi kungoti unongoziva vabereki vanoda mari vanenge vachingoda mari. Hakuna zvokuti kwanzi vanoti windo mabatiro vanotiita akasiyana but iyo kana wasvika vanenge vachiti iwo ndo wandoda kana vadhakwa but kana vasina kudhakwa kana vagori soba munenge meitotaura nyaya zvakanaka ngozi muri vana vangu chichichi ndokudai mese but kana vazodhakwa wavamwisa doro vakadhakwa ndo panenge pakubuda nyaya kuti iwo ndo mwana wangu auya nezvinonaka ndiye mwana chaiye chaiye ndiye mwana anenge sese vanenge vari kujoni kudai kana tasvika uzi iwo ndo mwana wangu chaichaiye wandofarira here. Wow, unobva kupi? Unotanga unotaura Chimanyika? Ndiri paChipinge. Kuchipinge kupi kwachoni? Muchipinge chaizvo muGaza but ndakakurira kuZaka panozi kwaGumbo ndokwandakadzidzira but family yangu iri Chipinge zvayo. But wakazo tinezi accent ndizvo? Accent yako inoita yekunhingirikini yekumanika land. Ndoko ndakazvarirwa but muzoita grade 7 kuenda mberi ndanga ndiri kumasvingo kuZaka ndoko ndakazodzidzira high level yangu but kumusha chacho kwezvezvi kwadhiri kuChipinge. Pane TV iri kuplaya kumashure ndikutozwa TV iri kuplaya kumashure kwavo. Right, okay, sorry. Ndoko ndakazoti kumba munoenda rini? problem ndosonge South Africa border rinovhurwa anytime soon. Saka mena tongomira December kana zvarambawo amena tonge tingotumidzirawo varike but handisi kuona songe border richavhurwa mamani.
iri sister vambodonha vangaita maegosi kanisi kuti vanodzokera kana usingadzoke ndobva ndakata zvangu ndobva ndazorora toona mangwana ndofunga mastories mamwe nemastories mamwe acho nemango ndo ndakangamwa manje pane mamwe andosipa obviously aiwa aiwa isu tisichazonge tichidhimanda toda story yakati toda story yakati. It depends mamwe acho ndinenge ndiri comfortable andinenge ndauya nawo kaya ndichizoti hai ndinoita sei ndinoenda ndotozwa kuti haina kana dhiri sereki ndobva ndangoya nayo ndobva ndaikanda asi hanhasi inei handikosi munhu anongoramba achingofona but ndenge ndafarira obvious unondiwana ndiripo but kuti ndikandakaona baba vangu ndondiremember ndofunga zvokungotsunywawo izvo ndichiinda mudenga izvi yes ndo zvandakangorwa zvakaguma ndiri grade 5 chete pamomuzi vangu vakandirosva ndasvika form 6 vairova momuzi vangu vanorova chero nhasi vanogona kutondirova haiko zvinezvi momuzi vangu vanongoondirwa nemaseve vakaona maseve zvinobva zvatokwidza up to now ndotoona sokutoti ndo weakness yavo maziso aya vakangoona ziso chete remunhu paita extra aya unoti unotoibva watongosimuka uinde zvako unorova mai vangu mbama unowanika yagara vanozoti kwai kudidi iribo pane vamwe vapinda rega ndipindearigatipo vamwe mukana iribo right bye bye right mgy zviri sei Wow. How are you? How are you? Literally. We are your biggest fan. Udakuona kuti uishema rapo. Hesi, uri sei? Hesi. Uri bo. Lesichafara. Really happy. Really sei. Hapana, chiri bo kuri sei. Uri boko vamwe vacho muri kuburisa mukamera vari sei nda kuvamhoresawo vari bo. Yesi uri sei akunyarei manje ukunyarei Uyu. Yes. Yesi uri bo Mwacho uyu. uri bo Kamukachaka. Takawanda shema yesi. I can make a room. ukunyara manje Please, we love you, Shema. We love you so much. We love you. We like the thing that you are going to watch teaser kuchukua. Nasi zauya nena. zviri sei Zviri nani. Nasi ndauya. Kuri kutitedzera ndinauya nenawo kuri sei ikoko kuri bom. Nasi vanhu vafara kutaura newe live. Vangonzwa vachikandira zvibhireketi yakandwa. really kumaitaga kupinda indava Hello.
Eto Ende wewe kumaleseni. sei mimi. Ngokuthi Hayi, manje sus- ngekumaleseni. Kumaleseni. Sika minonzani mimi. Ini ndinonzi Ellen. Ini ndinonzi Nyasha. Muri my sisters. Usoro kuramba nema aiwa kudiwa. Unokuramba mumwe sei. Uyu ndiye atondiramba pamwe neshade. Tinoyera madhuwe. Manjenjenje. Muri kupi? Haisi tiri bomu. Ndikati muri kupi? Harare. Kupi kwacho? Kudhuze nekuairport ukangodzuka kubva kuThailand. Uya ubva Thailand takatokumirira. Aiwa, ndokuonai ndayekera ndabuda mufana ndafuri toonana. Don't worry, ndotokuonera izi ndapedza kwarantino yangu. Ndokuonei kupi? Taura plus uri wezhira wangu. Boss singamboiti toonana ndauya ndotokuudzai kuti ndauya muri kupi ko matimu shemarienzi vekuairport vaya vari kupi? Titori mafanzi ako. Ndafara network yenyaya isi kana mbodona wani. Ndechombofunga kuti network ine ichinetsa kava mwandimbodona. Munezowo. Saka iri strong ka saka tatoisiso yedu kana tatouyawo kuZimbabwe. Aiwa yedu madhabho yakaiswa ari 2 saka haagara ari strong. Unofanira isa double kuti iite. Ndatozinziwo nhasi. Meno iwo akaisisa tisisu maparent. Hamusimi ndevamwe vakaisa. Zvana izvo zviri kundinakidza zviri kuda kutoona kuti munhu wese asi kugarisika shoma kunyara. I like your video yawakaita yekutiza chikoro wechizoenda kwatete vako. Ndakatodzidzawo lesson ipapa. Ndakaita drama riya. uku nhasi tanonoka kuuya tatamboenda kuprayer saka tiri mumashure mako. Nhasi pane nyaya yei? Munozonyatsa kuona nhasi nachimbotaura yemusikahwa wandaiita ndichiona TV. Saka chaiplayer tanonoka kubva kuprayer saka tangu tichibva kuprayer nepatazongoita kungotomhanya kukutsaga. Hairi bo, thank you. Sozonyatsoga ndimboedha vamwe andika ndakuya kuZimbabwe ndokuudzai ndoita live ndobva ndatoti guys. Good night, Shem. I love you. Ari kupi wasa ari kuda kudona ndimuti bye bye. Vari kubvunza todzima sei kuti tiedhewo vamwe. Ndodzima mba ndida kuti ndamboti bye bye kune vana nga vari kuuya. Vari kuda kuti bye bye. Zina uyu. I was that. I'm very happy. Best place in the world. You are such a nice person. Baba.
Raisi. Bye. Rasinda, good night. Raisi. Ndakuedza vangu. Bye bye. Raisi. Oh. Oh my goodness. Then Bozorora. Very cute. Ndotangani manje apa. Andange Tanaka Janga aripo muforo. Tanaka zviri sei? Yes, Shara. Uri sei? Did you write what you say? Zviri bhoje. You know, if drama was a person, Sheroka, can any names James Scans like I think that's under Tanga Scans. Totally drama queen. If drama was a person, it's just you. Somebody kind of in a definition kind. I think Pagungu Tanguno found a way saying something. Drama is Shero. I give up. I surrender. But why the owner say TV for the teacher? Ndakatoona Obonifungisa dead bangu noezia. Obonifungisa dead bangu. Zvaityana dead man. Dead like vasikana vaiti vakomana vaiti dead vanofarira vasikana. Saka zvaityka manje zvidedhi vakava nesystem yekuti like patagara Glenview 7. So ndaidzidza paGlenview 3. Saka ndaitikaenda kuchikoro dedhi vaichinjanisa mota vanga vaine mota 4. So vaikona kutorera MPV vachibuda vozodzoka kana kuti neIsuzu. Saka inini manje plani dzandikaita kubata number plates emota. Because unongoziva Zimbabwe renda riya nekukura kwarikaita waifanira kunge wakavhurika maziso. Saka zvaita zvotinda kuchikoro ndoyenga inenge ngoti road. Saka deti dzaiti dzikakuona dzinoslowa down dzokudarikira izosvika kumba after some hours or some minutes. Vanenge vatosvika usikodza mukadzi wavo kudhara kuti izvoni ndamuona achitamba murodhi nawakomana apa tikungofamba zvakuti ndetiza nekazeni yangu ungosingazorohwe akaudzwe kazvaizoitika ivo ndedi vasvika vasikodza mukadzi wako ndasvika kumba maswera sei mama bhipi inenge katikwira udhara ungochiri kupi mama wasvika kare tambosara tikanongeswa ndedi wako vakuona kudhara because iwo number plates waizodziona kuti icho chimota chadarika icho ndemundara apa unenge wambonokudhiropa neimwe mota vobva vakuvharira inini asingachemwe manje uyo mutemo mungandirove zvenyu zvikaita sei mama aiti kusvika wachema paunochema nzida kudzivana notori kurohwa then chayaizonzwa tsitsi manje iyo yaibva yaubata saka tasingabvumidzwa kubuda pagedhi apa pamba pedu juraura ari pamba pedu sheroka uza pane kafeeling kekuti unongoda kuonawo zviri panze apa ndinenge munyama kana kuti malake kugariswa mumajurawo apa ranga rakakura hauna pawaikwira magedhi anga ari pauna chawaiona so kwawaikwanisa kuona cheto chibva kuchikoro kana uchienda kuchikoro tasingabvumidzwa kuita mafriends so zvakaitika ndizvoti rimwe gore Christmas ndeti tokumbura kubuda muda kubuda mama wangu vatoripo that Christmas zvikanzi hamuna kwamukuenda Christmas ndeye mhuri gaya kuti kubva musi wa1 kusvika musi wa29 kusvika musi wa30 May mune mungoripo Christmas ndeye mhuri ndobva dedhi saka vava nemabhotosto saka vakabva vaenda kubasa mama ndakazovaperekedzwa musha like after Christmas mama wakazoenda kumusha musi wa26 saka vakavaperekedzwa mumbare ndikatomira shopira vaenda musi wa31 dedhi havapo vakazosvika kuma12 tangu vavhurira dhomba vapinda mba ivo vachipinda isusu tikuita sei tokubuda vavatifonera kumaraundi tasingabvumidzwe kumira buda zvako kuti tinocelebrata new year vana vanofanira kugara mumba saka tabva tabuda isusu tabuda manje nasekuruka muziva zviya zvemusiti zvekuti pana sekuru marelatives ayaya mamwe ayaya tikati hataenda kana sekuru nyingirikini paya tazofonerwa dzokai kumba
saka dede vanga vane mboma but yaigara pasi pemubhedha, saka havana kuwana munhu akavatorera because inini naBlazi nekamwe kamufana kangu chaisati chabuda tikashika. Saka chinhu chavakwanisa kutora itambo yemagetsi yanga tambo yedhishi yanga because padza dzakakonectwa, pane imwe room yanga yakakonectwa, yanga iri like I think yanga petwa ka 12 tambo iyoyo if I'm not mistaken. Yakasungwa kumuoneredzwa yakareba 1 meter I think. Yakabatwa yakadaro chiro. Ndakati chine vanhu vanobuda gate. Saka makuda kuti nini makutoona kunge makura because ratori rimwe gore. That was the first day randikarohwa nadedhi and riri day randikarohwa ndakarara pasi. Jesu wekudenga. Wakata flat. Takanzi zvambararai pasi. Apa munoja igara pamba pedu gaya. Kuti bamina vachatikavhirika kuti bamukuru vana vakanganisa chichi. Kuti munoja wese bamukuru chambovaudza vana kuti ngaagare mumba. Imi baba yote kubata vamuka. Shiro takarohwa. But dedi manje vanga vaine like kaunge kuti vakakurovai vanozochema apa. Saka makiseni zvandikaita ininichi namufano wangu. Manatitaka panapa katonti ndikurwadziwa achikana neni. So akamonera jira panhingirikinzi. Akamonera bandage paroko. Ndikamonera bandage pagumbo. Umwe aita shuga. Umwe anenge akabata kapu. Tienda kunesa tinoseta tebvu. Umwe achikamina, umwe achinhingirikina. Vakangotitarisa so. Ndobva dzatangochema. Zvairwadza kandichatarohwa chinorwadza. Gaya kurohwa vakazvambarara. Takaita zvimamaki zveblack after. Apa kamwe kangu kakari katsvuku, ndiri mutema ka. Iye anga ari mutsvuku. Akasara kaita zvimamaki. Zvakatozoperawo nekukura but zvazviripo zvichioneka kuti zvishamu izvi. Saka zvaakaita manje iye manje. Umwe akabata icho tikupinda. Ndobva vatochema. Vakatozofonera mama zvikanzi ndakarova vana zvikanzi kova vaita sezvikanzi zvinisho. Vanga vabuda. Zvikanzi mama mbozotifonera zvikanzi muchinyanya. But vakatochema izvo zvavaitoita. Vakangotirova chete vaizopedzisira vachema. But kana ndichirova mama chete vaizobata. Usifuna kuti kunyanyorowa mwana here. Ndoti sakati yekupera manje like dzakazoti but hatiri my best friends. Saka zvavakaita ndezvekuti since vainzi vaifarira vasikana tikaita anything vaitisapota. Saka dzaizoti ukanowo kubuda unondigrow airtime unokuziva kuti ndinenge ndakukutsvaga. Daddy was my top shot. Maybe zvangu daddy vaita kunonzi kunakidza unoziva. Saka zvavaita like vakazoti uchibuda unongondionawo ka. Nhasi anombodya chingwa ka. Amunodya chingwa saka toita plan. But amani nhasi ndakaomera. Saka muyoka chingwa pamuna $100. Kuita sei Edona? Wait, tonight. Adona nigrini gambi Edom. Adona. Hello, long time. Hey, Steve. Now see you looking baby. Thanks. Zero sendisete. Ndanda kusuwa wena ndakaguma neSaturday. Ndandasiwa kupinda mukabhuku. Musi wa Pastor Matthews Mere ndakazotadza akakupinda kumboti rega ndisiye vamwe vapinde. Ndikatonzwa zvabvagwa. Musepa pakawandisa vamwe hobhu vakatodza kupinda plus time. No, I understand. I understand. Then nezuro nezuro ndakanyanya unonekesa ndikabva ndangoti zvichaita kuti ndipinde yacho ndaiziva zvangu but ndakazongosiya ndikati achirega vachingoconcluda ndozoona chimunhu. But first and foremost, Shero unodiwa. Shero unodiwa. Thank you. Ndanga ndichiseka vedu wendi.
ndichiona mashemarienzi aya vana vanhu vakuru all ages unongofaririka, so you are just so sweet. Ndakatombosangana nomwe munhu kumastreets eFacebook andakuti anga ada kukuimitate, ndikati hatombosviki, vanhu vakatanga kumutukirira kuti ndikatomunyarira. Votakati no, ikoko, stay away, stay far clearance. Ndakangoseka, ndangachida kungoti chero drama queen handina hangu mashoko mazhinji without wasting much time. Nyaya dzako dzinonakidza, chero the way you just narrate everything ka ndichitokuona, ndichitoona drama racho, ndichitoona mumba menyu, ndichitoona zvidhende zviri kukandwa pamusoro pemadhone, ndichitoona rese drama. Ndatozofunga dzokofunga kuti ichi chee ndakaitaura here ndakavhuna chee mwana mudiki so. Handisati ndamboinzwa. Ndokuvhuna chee mwana mudiki? No, I've never heard that one. Pamwe mangwana. Handisati ndamboinzwa iyoyo. Then the other thing, ndangoti ini nango kukura kwangu, it was unfortunate kuti dad vakazoshaya ndiri mudiki, but dad vangu vakashaya ndine 9 years, but havana musi wano vakambondirova, pamwe vaizotirova mateenager takuita musikanzwa tichikura. They vakanga varipo, but my father was a sweet father. Ndaingonzi vachera ndichingoyemeswa ndichifeedwa at 5 years. My dad would feed me. Those are the memories that I have of my father. Then kuna mama inongori cats and dogs. Why unongoziva nana mama? Ndifungisa watikambofeedwa watikambeka overfeed. Munozondifungisa dai ndikenyora pasi. Ndifana kutora peni ndikangana. Tina ndakurara nzi good night. Uri nyasha nditonyora dzinozikanganwa pandopedza ndinenge ndatokanganwa kuti iva yei dzakawandisa. Wataura yecheya usaikanganwe kupanya chemwana ndoya watanga kutaura nekuti yekera overfeed ndakamboita overfeedwa nababa vangu ndikazviroverwa namai vangu. Saka inini namama wangu we have also my lots of stories. Mama wangu akati munhu anongorova but musano vaiberengera munhu anoberengera wekuti paanozokubata unotoshamisa kuti vachiri kuziva zviona ngokutozoyeuka uchirohonza musi uya wakadai ukazoda wakuzviroverwa voenda ipapo voenda pane imwe next stage. But last time ndakarohwa namama wangu ndakaroverwa zvinhu zvanga zvisiri zveshuwa, vakatozopfeka apologies pamakore adarikapo. Ndakaguma kurohwa ndiri form 3 ndichinzi waenda nemusikana wandisingade kuti utambe naye. Pane mumwe musikana wemuraini medu aide nemusikana, saka vanhu vese vaingoti mwana uyu ngaaavoidiwe nokuti aitove bad news zvake musikana iye. Saka akauya kumba this afternoon, ndobva tatandara. Mama vakati kana akauya pana womudzingi munongogara pastuba womubhabhaisa. Saka inini pandakazomubhabhaisa ndakaona imwe shamwari yangu yandaidzidza naye achibva kuchikora adzingirwa school fees. Inini nashamwari yangu yatatoenda kumba kwavo, saka mama vakaguma kundiona ndine uyu asingafarirwe nelaini rese uyu mwana uyu anonzi problem. Saka ini ndazoenda kuenda tovarairwa ndazodzoka leti, chero ndakangonzirara pamubhedha, chero ndakarohwa. Ndo pandakaguma kunyatsorohwa namama wangu ndine 15 years ndiri form 3. Ndakarohwa zvidya zvese magare ese aya, apa mangwana tokave nemasports aya. Sorry. Ndataura blue blood. Begina fazendo bagulho. Begina fazendo yakarohwa ndakarara pabhedha. Zvichibva kuda kuti tose zvisikana ichichi apa mangwana kuchikoro kwaive nemasports. Apa ndandine kamwe kaboyfriend kaide kuti zveku high school zvazvo kuti mune muchingosekererana, not a serious thing though. Apa uniform yange yakaita kuti apfupi mbijana. Kwakune masports ekuti mainter house epachikoro penyu kuti zvohodhe vanhu vanenge vachitomhanya zvidi. Saka ndaenda kuchikoro apa ndakazvimba zvese zvanhu ari kungondibvunza ko wakaita sei, wakarohwa nani. Ndakatonzi unotoenda kuchikoro ikoko. Ina ndauda hangu kuti ndisaende kuchikoro kozi ndakazvimba zvese izvi mukusvika like mashure kwemabvuko aminoti kunonzi kuya. Ikoko zvakazvimba ikoko. Ndakatemurwa nehosepipe asikana. Nemuzasi macho zvichidzika ndakatemurwa nehosepipe. But it was an embarrassment nekuti kuchikoro vanhu vese, ini ndakangokura hangu handisi drama queen seweshero. Wakanzwa musikana wandakadzidza naye kuti I was quiet chichichi, ndatori mwana ari bo anoteerera, so
nongozwawo kukura mwana wese anotomboita tumadrama twake but apa uri handisvike ndakupa hako sando dzako ndikatozokudza ndakamboita kuchikoro kwedu kuti saka dheri ari kuchikoro razodarika but mama manje makore ese aya about takatogara 10 years from there vaingofunga kuti zvakakandirovera ichokwadi chero ndakatonyatsoروverwa nema ina handina kuenda nemusikana ndakaenda neumwe but mistake yakava pekuti ina handina kutaura kuti ndazoenda neumwe wekuchikoro bhururu wangu ivo vakangofunga kuti ndabuda neuya nemusikanzwa ainga kungafarirwe nelaini rese saka vakazopfeka vaapologise shumba vakaapologise vakati aiwa sori mwanangu ndaitoda kuti vatopfeka apologise because nyaya yakandiwa sorry wacho mani anokuda chinzi oraiti sorry wacho andozvauri kuda sorry wacho oraiti wekuitwa kunzi wacho saka ndizvo zvazvo chero ndandangokusuwa zvangu ndikati ndimbopinda ndimbokuudhivamevanzuni ndikazoti sorida ikutoida sori ndaitoida ini chero nokuti zvakandirwadza ina namboenda nemusikana iyeye but tumadhirama hatuperi tokubikira vanhu raisi pamba wosvika raini rese rakazara pamba nei vanangu nekuti pamba unozvati chero kutobikira vanhu vese kubikira raisi nesupu rasinaro nyama raisi nesupu watondifungisa imwe ende dzawanda ndakaona ndatova kunhamba minoji ndichifunga saka chakaitika pane zveraisi pamba pedu panga pakasununguka chero nokuti ndaingove ini nebradha yangu nemuroja aigara kuseri mama vangu vaishanda saka taingoswera pamba tiri 2 nebradha yangu ipapo ndandiri kuma12 years tatamba kavana mamuchayana ndo anonzi ana rakaraka chichitatamba murodhi kati guys taane nzara handeumba kwedu tainvaita vanhu tachitamba navo murodhi taienda taitosvika kana uma6 7 tobika raisi rangu nevamwe vasikana tichitobetserana kucheka maonyeni mama pacho vanhu tiri kurova raisi vakangokaruka vasvika chero kupidha raini vakangozvinyararira asi nini mai vangu ndovaziva unoziva mai vako kuti kunyarara uku ndekwekuti vanhu ava vachienda tiri kupedzerana ndakazongopedzisa zvangu but vanhu vachemuraini vaitika mama vangu munhu ane hasha vanoti vava nehasha so saka vanhu vakazongoendaenda ndobva tasara zvikanzi ndozvamunoita ndodaka chikafu chichipera kufidha raini rese everyday I work very hard unongozwa zvemubereka takaudzwa ndinango kurohwa but takaudzwa utondifungisa imwe futi dzawandisa but kandakuera now idhirama ramai yangu neni ini rangu hariperi iroro manje vere dhirama redu nana mama vedu harimboperi chero ngoti dzimwe nyate tatokangamwa zvedu nana mama vedu hazvipere ingori cats and dog hamene kuti cats and dog rekame kuti cats and nengonzo ameno asi ukaita mwana akaita musikazauroveri ikoko kunorohwa vana here vangu vana ndinorova but handirove izvozvo zvekuti everyday like mukomana ndiye wandakamboguma kurova ane now is 11 pane pandakanyatsotomurova chikaindi chese kunyatsorova pa9 years anga ndichina mashura ndikanyatsomurowa angaitei zvekubvomurova kudero zvakaitika cheroka ndo mazuva tatichangoya kuno kumeeting new people and all that saka pane mukadzi watikasangana naye mupaki ini ndava ndamuudza ndikati aukumbire kuenda kumba kwevanhu nekuti akambenge azviita the previous day kuti can I come to your house chichi ndikati it's not good manners handiti saka mukadzi uya the following day akazouyawo panapa achida kuona patinogara because I offered kuti ndimuitiro coffee angambondibatawo zvakanaka saka ane mwana wake mukomana saka indanyatsoudza munhu wangu zvakanaka hatikumbire kuenda kudzimba dzevanhu mukadzi uya azoya panapa chero ndakaiti unoziva kuti unodikitira so nehasha kunzwa maampitsesa achiita kuyerera ziya hanzi can I come with you chero vanhu vakangoti vachidzvanya lift vachidzika pasi ndichimuti uya pano ndikatora bhande ndakamurova chero kunyatsorova kunzwa kuti ndarova panapa ndichimbozorora ndichimubvunza kuti wazviitirei hatina kutaurirana here mataura ndorova hai ndakamurova blue black chaiyo baba vacho vanga wasipa wanga ari kuzimbabwe chaingove chega panapa
but that is the last time. Havapo saka ndasida kunyatsa Nekuti kumuranga. baba vacho zvekurova vana vazvifarire, chero iye hatomborovi, haasati amborova vana zvekuti angangotiwo pamwe kamupama zvekuti mwana aita something ongomuti pa, kwete kutorova zvekuenda haarove. Saka ndo zvandakamuona. Aiwa, panapo unotogona kutosungirwa kutomurova, hatitobvumidzwa kurova vana kuno. Ivo vacho vakuziva. Vanomudzwa kuchikoro, chero nhamba dzekufona vanadzo, vanotodzidzisa nhamba dzekufona kana varohwa kana vaabhuzwa. Saka unogona kuzovimbwa nesocial welfare, zvinova zvinhu zvisina kunaka. Saka handirove zvangu, but ndakaguma kurova ne9 years. That I remember. Now is 11. Ndakamutsina akaita musawa unongomirira kuzorova kuZimbabwe. Aiwa, imwe student yangu yakanditi, handiti kuZimbabwe munogona kurova vana, endaka kuembassy, unongoenda kuembassy yeZimbabwe unorova wodzoka zvako. Ndokuembassy sokutombokura mota wotombotsvaga embassy yeZimbabwe iri kupi gezi, unosvika hasha dzacho dzapera. Wotosvika paembassy voti tokubatsirai nei, woti mbomirai, worova mwana oro woti aiwa tapedza takuenda. Government yekuna haindisunge nekuti ndazvitira muembassy ka. Hazvibvumidzwe. Uri muembassy zvakatofanira kuti uri muZimbabwe, ukaenda paembassy penyu, chero hanzi ukapara mhosva ukamhanya ukanosvika ukanopinda muembassy, hausungwe nenyika iyoyo. Nekuti wakutoita kunge wamuZimbabwe kana uri paembassy. Saka kana ndikanorovera hangu vana kuembassy, no problem. Uzouya wapora. Kunoku kuti vekunoku havatomborogwe, kana ukambona vanhu vari spoiled vekunoku vari spoiled, kwete zvokuseka, havarohwi. Even akakutsa hasha dzekuti unogona kuita kunge uchaputika nehasha, you cannot do anything. But manje thingi zvinozoita kunoku, ndakakurumidza kutaka kuadopta kekuti kunoku that's who they are. Saka ukangoti get along navo, ukangoti kana wakachaneta, vanogona kuzoti we're tired, we don't want to learn. Ukavamanikidza vanogona kumirira zikuripoti rekuti hausi kugona kudzisaka, vanokufixa ndiwo. Saka you have to find your balance. Ngetozomboita hangu sesometime iyoyoyo mumwe musi this week yekunoku kuti how to handle mastudents ekunoku Asia, kuti ukada kuchengeta basa rako for makore akawanda unoita sei usingade mabad review, because bad review rinokudzingisa basa. Saka pakaipa zvakangofanira kuno, chero chikoro kwacho havarohwe and all that, but kune vamwe vana vatori spoiled zvekuenda zvinotobhohwa, but ini ndofunga kuti dai vana vachimbonyakudzirwa mbichana, kwete too much. Ive kunokuvangoita oda. Ndotozouya hangu nayo iyoyo exam, nemumwe munhu akalikisa exam akatipindira rafu. Student akapindira rafu last time akapindira ngonjo, memwana apedza kumundira ngonjo zvikadziro you can call whoever you want. Apedza babuda vanodriva bango, akanodriva bango, apedza vati call whoever you want. Ndichatoita sesitime ndikafunga maybe ndoya nayo mangwana iyoyo yemastorytales emastudents ekuThailand, how to treat them, ma-pros and cons acho nezvaunosangana nazvo, ende futi kuti life yacho can be easy kana kuti difficult, depends nekuti wada kuzvishande sei. But inini it was easy because ndokurimidza kuti mafriends nemastudents, saka it was easy. But futi mufriendship imomo futi dzimwe nguva vamwe vana ukanyanya kuvaunza padhuze vanozokujairira futi zvinozojairira, vaikuhenga kudai so vaizoona vakazoona wakahengwa navo kwavari, they don't understand kuti how did you become friends nemaasian isusu uri mutema, saka zvakafamba sei. But normally manje ukataka kuita naye wakaita malady boy vaive life yako inindika, because they can easily influence vamwe, saka tatakuza mutantisi. But vaizofarisa kukugrebha manje taitenda out tazoita story time yekunongwana. Alright, chero rega ndidone zvangu tisazopedze nguva tiri pano. Iri bo thanks. Ndandise my Ethan zviri. Hi Sharon. Hi.
Ziri sei. Ndakatangwa nekuona zvimunya iwe. Ndiani wamadzingapo? Pane munhu wamadzinga. Ngababa, ndatora shaini yangu. Ibva. Ndezi mudzingiri waitwa ndowandinakisa. Adatora shaini yangu. Ndaseka munhu adzingwa zvandinakisa aitaunzi. Oh my God. Ndikufara chero. Zviri sei? Ndakatangwa nekuona zvimunya ndichingoteura ndichingoona vana Sharon vese ava nana Gogo ndovaziva sinongoona zvimunya. Uri muchida kubasa. Papacho nekushayawo dhata akasaka nhasi ndachigwinawo. Muri kupi? Tiri kuHarare. Nhasi Harare iri kutongesa gaizi. KuHarare muri kupi? Harare. Harare. I don't know. Oh my gosh, nhasi handivati. Kuri sei? Muri kusei ndikupi kuHarare mimi? Ndiri kuTenwold. Kuri sei kuTenwold? Wakadzinga ndiani uyu? Wamadeuzo. Ndikamudzingira kamaita. Ndokuva ndichakarota nhasi. Anonzi Panati. Mwana wenyu kana kuti iye ndozi. Haatombokuzive zvako iwe saka ada kutaura dzei. Ndazvivika. Nhasi Zimbabwe ndinakidza. Aiwa nhasi kuHarare muri kutongesa. Nhasi mune ukasha gaizi mukuzvivharisa mukati nope. Tinenge tazwa nekuona zvimunya shero tozongotera nyaya tingoona zvezvichiitika saka kana tachigwina kudai soka hatombodi kutorera shaini. Ndakuona saka dai ndaziva kuti muri kuzima saka ndachimwana makambopinda saka ndachimbomira kuti handozvekuedai. Rasta wakamboona kupi ava shero iwe kaiwe. Kuri sei? Ndiri bho. Apa ndanonoka futi kubata zvobvo zvinomushara nyaya dzei. Chingotaurai chero yamuri kuda kungotiudza kuti sei kuHarare. KuHarare kuri bho. Taura yemusikanzwa kumaketeni ndresina namudhara. Inini mudhara mwakandira ka1. I'm the only girl. Saka wanga ne soft spot nenini. Saka ndaizomboita mwe musanzo yekune zomwe vatete ndichakurovai vateteka. Ndakazorwa musi 1 vanga vasipo namhoms vaenda kumusha. Ndasara nesa mabrothers angu vedu vaingatiitei basa pavaramba. Vati chakubata. Ndabika sadza rangu. Saka when I was cooking sadza pane rakakoresa pandabvisa mamwe mapwa pandaisa pasaidi. Brother yangu akuya kuti ko upedzi kubika sei? Chipakuraka. Ndikati iwe haunzi mukadzi wako. Pandatora they were cold mapwaya pandakamatora pandamuira. Saka yabva ati chiwandipisa. Ndakambokupisa ndochokurevera. Ndikabva muti aiwa patanga apo apora pada kudza dedi. Ndotosvika ndakaita so tugorowa. Shamara bva vasvika bva vamona akadaro svikanzi ko what happened? Handapiswa. Iwe mujara vakangoti vatete pindai muno. Ndakataka kuzhamba sandaro. Pandanzi ndinoda kurovai asi asomboda kurovai dzakawanda. Ndakarohwa 2 shero. Mudhara wangu anga ane chitati chamboko chegonyeti chine plastic nesimbi mukati so. Ndaingonzwa neboys kuchinorose ipapo ndakarohwa 2 idzi. Nanhasi ndopa kutenda. Ukasema pose. Apo akazonzwa sei manje akanga akukurovesai wachoni? Akatozonditi sorry. Then ibva zvapera mudhara wangu haazoti aiwa uyu hasi hasi. Bva zvapera vauzonditi sorry. Ivo bva mabhota uyo mudhara nokuti sorry sei wanga wakanganisa ko zvako asingaitwi sorry mabrothers ambo zegara akarohwa ina asingarohwirohwi. Then namoms tichomboka kuti moms aigona kuti mugoti slippers mutsvairo huni iri muchoto chayo ndakamborohwa ndatadza spelling yekuti bridge. Bridge inonesa. Bridge ka even mimi ndinogona kutoitanga mabhirijini.
handisi ndakaikanganwa shero ndakairoverwa iyo takagara pamoto kunzi he waswera uchitamba mudhasti musingazizi pirenya bridge apa unobvunzwa bridge vanhu vachibika my mom was a teacher kasaka mwana dofoni asi mama taura chinzi my mom vaita chavanoziraka chandovadira vaita sori sori vakakontra asi haitwe musi wachoka 4-5 days vatete paya paya aiwa paya ndakakanganisa mamuri right zvinya sori zongoti mozi musazodaro ndinakidza saka zvinonakidza hanzi ndakatopadza training yebridge apa bridge hope ndinoona kungofara sekudai ndinoona bridge bcause ndakarohwa shemu kundichikuroverwa zvebhere pano zvichiri zvebridge here ndakarohwa shemu inini zvaindibhohwa ndichiona mai vangu bandaizonzwa mwoyo kurwadziwa because kabradha kangu apa kare kachitotambawo kabva kuchikoro vakagara pane kapostori kavo kaifanira kugara vakagara vachiona zvikuitika panze pegedhi vakagara zvavo vari ipapo voti uya pano munhu ari kuzvitambira nemota dzake onzi uya pano onzi nyora pakati baba akugona kana baba nezvitina zvake zvaindirana papi nyora pakati baba munhu anyora pakati baba pakoniwa ari pakati baba muzoonaka panopfuta anyore b anonyora d daba ndozvavanoita munhu waitazovirirwa azvimba atozvimba kumatimvumse atambawo ko zvazvipinavo nezvina zvake kana muchirya kuperetera pakati tii vatadza tii yacho aavozvinomboita madhina mutuna geizi but ndafara kumbotaura nevanhu vekuharare nhasi nhasi ndafara shemu niniwo ndafara kutoti nhasi timuharare makabata makaita kujegera kudai utu aiwa tinokuda shero kungotadza kubata palive chete asi tirimo mumasho tingoona zvibunya zvedu harare harare irivo veitobata okay bye bye good night alright okay pane munhu anga ari mubhokisi anenge azodonha zvake saka maybe mangwana hezi dzakawandisa izvi one bepa rangu rachiwandisa manje mastories ese andida kuzoita andafunga just talking to people chete ndabva ese mazhinji adzoka sandizoti kuti ndichazibatanidza sei ndichazigadzirisa apa ndichazondada kunyora kuti chiapapa asitsea overfeeded zaitira kubviswa chii kubvisa hup iyo ndichazivi kuti kubvisa chii apapa ndikanyora kuti vhesa haizoti vhesa inge rii tikati ndaiziva izvi ndabva ndaiziva ndavarega ndibva ndazvinyora panapa inge rii chii kuzvicheka nereza ndichiba mapenso kuzvicheka nereza ndichiba mapencils mustoreroom imwe yacho handichatomboziva uwe ndabva ndaiziva kubviswa huprefect ndanyepirwa story handikuziva ndakaiita here story storeroom then kubvarura zambia ramedem ndakabvarura zambia ramedem vangu vegrade 5 to 7 ndakaribvarura vese to 7 then ndakambopara vese new including mukomana I had crush with itori story time logika ndaipa mazimbasera zvozvika zvangu ndikunyora ndadziona ikira then chai student story right guys mastori angu andichachuza kuti ndotaura ipi mangwana I will pick handisi kuti muda kuti ndichangotaura
nedhirama namai vangu here yekupuraimari yandakambocheka nereza ndikazombobharira gandogotanga ndapedza dzekuzimbabwe ndozoya kune matai students. Ndichazokuudzai nyaya yacho nyange iitike ipapo. Nyaya yandakabharira Zambia ka itori sensitive zvayo nyangwe ndikaseka but its sensitive. Yaienderana nekwenti yokuenda kunguva ndo zvandakabharira Zambia iroro ndo zvakaitika because ndaitya kuudza ndaitya kuudza mai vangu kuti ndozvikuitika ikao chichaitika don't know but ndokwazvaienda ikoko. Ndeyekuchikoro ndeyekupuraimary saka ndichangouya naye ndakaibatadza neyekucheka nereza. Kucheka nereza up to now itoripo maki chinhu chakadaiwo ichichi neapapa peblack apa pamurikuona pakaita black apa kucheka nereza kwandakaita saka maki yacho yakatangira papiko yakatanga necheapapa apa pakona apa munogara pachioneka apa ndo pandakatanga kuti pandazicheka apa kubva ndati yaenda nepatsinga apapa payanoguma ukuku saka itori maki iyi yandakazicheka ndichiba mapenzo yese kuti ndakati ndikazvicheka ndikazvivharavhara nezvidhende zvairekera apa tingi ndatori grade 2 futi pazvakaitika. I was just naughty. Ndambotaura nemwe pane munhu ambotaura kuti ndandiye musikanzi wechikomana. I think it's true. Zvinhu zvandaita zvezvechikomana zvega zvega ndiri musikanzi wandaiita iyoyo ndakatoti pakatongopora pega ndakangozvivharavhara ndakangotora chidhende ndibva ndazvisunga kana mbotaurira kana kumba kuti ndazicheka nereza ropa rikazara ndikazvicheka ndozvakaitika. Saka tadzibatanidza mangwana guys. Bye. Good night.